Tinamati tinokutendai Mwari wamasimba ose neruoko rwatambanudzwa kupa kwamuri. Baba, tinotenda zvidzorwe zvatsitsirirwa uye zvakupfachukira. Tinokutendai Baba, muri Mwari vakatendeka pazvivimbiso zvavo. Sare ngarikudzwe muzita raJesu Kristu. Amen. We shall ask want to enter into a time of worship. We shall ask the praise and worship team vasinike one worship song. Then he says is Tola who next speak. Hallelujah, hallelujah. Tingwana mashoko maviri matatu atinoudza Mwari tiri patiri papo nezita rako Jesu. We thank you, Lord, in the name of Jesus. Ritala mashambe mbela bahaya. Beya mandelele beya bashambe la bahaya. Ikatala mashambe mbela bahaya. We thank you, Lord, in the name of Jesus. Rukare muvepo wa Mwari. Rukare muvepo wa Mwari. Rukare muvepo wa Mwari. Rukare muvepo wa Mwari. Rukare, rukare
mune kukunda muvepo wa Mwari, munosimbiswa wakaneta muvepo wa Mwari. Andive muvepo wa Mwari. Thank you, Father. In the name of Jesus. Thank you, Lord. Thank you, Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. In the same spirit of worship, I would like to call upon our next speaker, but let me first read his profile here. He's one of our own. So the person that I'm talking about is Elder Kozanai Munerenyu. He's a multi-dimensional management and business diplomacy consultant who is passionate about service delivery excellence, a cutting-edge facilitator, examiner, and moderator working with various organizations such as Chartered Institute of Customer Management and the Customer Experience Association of Zimbabwe. He also works as lead trainer and consultant for the same organizations. Kozanai has worked with clients from diverse industries to create winning strategies, building teams, developing people, capacity, and leadership competence. He supports organizations to develop world-class sales organizations and world-class customer experience through engaging specific bespoke training programs. He has been exposed to implementing world-class quality systems, processes, and procedures in British Columbia, Canada, where he worked for one of the largest specialty plywood manufacturers in North America. He's a founding director for ACOZ Investments Private Limited, an organization making headway into the provision of corporate service and financial services. He is also managing consultant for Activatas Incorporated Business Consulting and Training, from providing training services in customer experience sales, business and diplomacy, communication strategy, facilitation, and execution. He draws from over 15 years experience working in multinational corporations as an analyst and commercial executive. He holds various qualifications including Master of Commerce in Marketing Strategy, Bachelor of Business Studies, Honors in Finance Banking, Post-BACC Diploma in Finance Executive Certificate in Diploma in Diplomacy, COPS in Pension Fund, Trustship and Insurance, and Risk Management. He is a member of various professional bodies and is a certified neurologistic programming practitioner and life coach. Kozanai is married and he has a son and 2 daughters. And muri wauti zvimwe zvazvitondinetsa kuverenga zvakaachivhwa neumwe murume, ini ndotongonetseka kuzviverenga. So tichitaura nyaya discerning the seed and its power, Elder Munerenyu ndo vachange vachicoordinata discussion yatinayo panguva ino masikati ano aya. Seed inotoketwa, haungoindi unodzvara, unotoketa. Chero vaya vanodzvara dzisina kutreatiwa anotoketa. Kune vamwe mafama vanotoita vari specialized mukurima seed, anongorima seed yanozotengesa chete. So church, help me to welcome Elder Munerenyu in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah. For
I acknowledge the apostolic and unique anointing of the house upon our father, Apostle Dr. Samuel Tapewa Manyika, and our mother, Pastor Maureen Manyika. I would also want to acknowledge the presence of the executive committee for Out for Christ International, the Living Word churches, all leaders, all protocol is duly observed. We may take our seats in the presence of God. Amen. Hallelujah. I've been enjoying the conference. Vangani vavachisparkwa ne-conference. You know, the way you guys are enjoying Papa Chitoro Zvemagaro pano in the past session zvakasiyana nePapa Chitoro Zveinvestment. When people talk about Wagadugu, you get excited. Huh? The excitement is different when we're talking about progressive stuff. It's also progressive. Oh, God is good. Hallelujah. I enjoy. I have one life. Ndine life yangu one. Amen. And in that two. The second one is after death. Amen. Saka because in there one and I must maximize. And SG, you know, one of the books in the Bible that I'm not comfortable with personally, and talked up in the room discussion, one of the books, it's an opinion, it's something that I'm not very comfortable with, is the book of Job. I don't like the book. Personally, and it is a treatise and it on suffering. I hate suffering. I think that's why we are all here and it. Just as one investment is to reduce suffering. Am I right? And Job is given to us as an example of a man who suffered immensely. He's a case study of suffering. I'm not talking about suffering zishoma. Super duper suffering. Intense suffering. Do basari book of Job hakuna zvimwe. Kuti ukapuza Mwari akaita discussion na Satani anogona kukutendera kuti usafe. Hallelujah. So, but all scripture is inspired and is profitable for correction and instruction. Hallelujah. So we are not here to be like Job. We learn from him. Jesus took all that and he suffered like Job, beyond Job, and he took our place. Ndozvongondifadza Jesu kuti kusafa kwakaita Job kwakaenda pana Jesu. Saka isusu hatitendedzwi kusafa sezviya. Nokuti Jesu akasafa akati zvapera. Hallelujah. Now we can invest and enjoy. Hallelujah. Ndotenda Mwari neNew Testament. Dai tave Old Testament, guys. Woo. And the guys who were here yesterday, from morning kusvika manheru, they were spitting fire. And wanyatsokunzwa kuti am I male or a man? Wakagara unozviziva kuti saka which am I? Am I a man? Unotombozvidhauta kuti ndinofunga ndiri male chete.
ndiri male. Pamina tisati tasvika edu. We are striving to become men. Hallelujah. My assignment this afternoon, gentlemen, it's difficult to kakungoita salutation yonongoti gentlemen chete makambozvona. Kungoti unongoti gentlemen pasina prefix yoti ladies. Tajaroti ladies and gentlemen anditi. Ukapusa unotogona ungoti ladies and gentlemen. Kuma gentlemen, hallelujah. Amen. Like I was saying, I have one life, and the purpose of that life is to maximize it in Christ. And inini, I'm an analytic person. Ndakagara pasi ndikatarisa ma options. Which is better, really? To have a life out of Christ, or to have a life, because if you're out of Christ, you're already exposed to the devil, aren't it? And I realized that the devil has nothing to offer. The devil has nothing to offer. So I enjoy enjoying life, and Farofara, because he came to give us life and in abundance. I used to be exposed to men who used to pray with very serious faces. Sunga face. But God is a good God. And in his presence is fullness of joy. At his right hand are pleasures forevermore. Amen. I was just calming my nerves in the presence of God. Amen. Now we can get into our discussion. It's not a small task to facilitate a discussion on Baba's message. You understand that? Kuti Baba vaparidza andi iwewe wobva wanzi chidiscussai. Abaronzi discussa message yani ya Baba akada newe. That's not a small task, andi. Because isusu tutengete toti kana Baba vapedza vadi vatopedza, but Baba wobva vati aiwa iyi message ndodoti muzoidiscuss. Amen. So that's what we're going to do. Discerning the seed and its power. Decoding the seed and its power. Understanding the seed and its power. Exploring the seed and its power. Excavating the seed and its power. Hallelujah. I think I've repeated this 5 times, and it. What did we understand from this message? Because ultimately, kanatanzwa, right? When messages like this come, they come as, maybe it's information, right? Something you can use, or probably it's data, right? So if it comes raw like that, it needs to be processed to become information, right? And when it becomes information, it then becomes usable. And Kanata Shandisa, it becomes wisdom, and that becomes wisdom. It only becomes wisdom when we are applying it every day, and then we become productive people. That's the whole point, isn't it? Could it be productive? And the challenge that we do most of the time as people is we have euphoria. Tenge takawanda ndomropota nchidzika. Tenge takawanda, and it's exciting. The messages are exciting and we are on fire. But when we then go back
are we able then to make use of the message? Ndokumbira kuti tinge tine mic, because it's a discussion, and so we will be entertaining questions. I won't be answering the questions per se, but the Tinana Mfundisi, we have people here who will be helping us answering the questions, and because sometimes it was more like an interpretation of the message, and it baba vakatipa framework, vakatipa theme, right? Vakataura kuti everything in our lives, we are responsible for the outcomes of our lives, because the kingdom of God is predicated on the principle of the seed. Ndizvo. Saka isusu tatichirarama uko, and tatichitodzvara, whether kusadzvara kwatatichiita kudzvara futi. Kunonzi kudzvara chi? Nothing. Saka ukadzvara nothing unokohwa chi? Nothing multiplied, because the principle is zvese zvadzvarwa zvinouya zvakanyanya. Saka ukadzvara mhepo kunouya chamupupuri. Saka kusadzvara ikoko kutodzvara. But maybe tanga tichidzvara nditi. But mukudzvara, probably we didn't have a certain level of wisdom. We didn't have a certain level of understanding. Even izvozvi, we still have people with questions. Kuti vari kutaura zvemazunu makuru, but tiri kungoenda tese kusadza panzava. How does it work? Ndo zvatiri kuda kuti tidiscase izvozvo, handiti? Saka tatiti tikadiscasa, pamwe pacho ndinenge ndichisynthesize, tichisummarize, handiti? Ndiyani roda kutanga? What is our understanding of Baba's message? Chii chatakanzwisisa? Yakauya zuro message iyi, right? Saka kana yakauya zuro ukatoona nhasi wakangamwa, tough luck baba. Pakaipa. Kana makangamwa nhasi, kwatiri kuenda kwakaipa. Ndiyani roda breaker ice? Ndatovunza mubvunzo. What is our understanding of the concept of the seed based on Baba's message? Elders Chevo, Ovakaudza Chief. Okay, Amen. Pastor Magaya. Maita enyu. Ndakanzwisisa chokutanga kuti ukawana mhodzi, ukasaidyara, hapana chinobuda, hapana chaunowana. Good. Ukangotora mhodzi ukagara nayo, hapana chaunowana. Saka mhodzi inoda kudyarwa kuti igoburitsa zvibereko. Zvichabatsira iwe, zvichabatsira futi ushumiri hwaMwari. Thank you, Pastor. Hanzi ukapiwa mhodzi, ukaichengeta, haina zvainoita. But does it mean to say mhodzi iyo ya lose power yayo? The seed will never lose its power. Andimoziva. Pane vakaita vanoita archaeology, they found seeds kuma Egyptian pyramids kuya. Seeds which were said to have been around for more than 3,000 years. Dzisina kudzvarwa, just preserved. Vakadzidzvara mhodzi idzodzo dzikamera. So seed will always have its power. And seed power is absolute power. Anditi, twenda kuna mfundisi marufu. Ya, ini pandanga ndakateerera ndakasvikawo pakunzwisisa kuti pane zvinhu zviviri zvanga zviripo, kuti ari kupa uyu ari kupa chingwa nemhodzi. Ini ndobva ndanzwisisawo kuti now pavari vari kuti discerning riri kuuya pakuti zvinhu zviri kuuya zviri zviviri, asi muuviri hwazvo pane chingwa pane mhodzi. Then mistake inogona kuitika zvakare ndoyekudya mhodzi, munhu wodyara chingwa. Saka
saka ipapo ona kuti principle yaitiwa asi discerning yarasa zvinhu zvose. Yeah. Saka kukohwa kwanga kuchitarisirwa koshayikwa nokuti chingwa hachimeri. Oh, yeah. Powerful. Thank you, Pastor. Hanzi namfundisi marufu. The purpose yeword rekuti discerning nderekuti Mwari pari kutipa mari pamuri kuhora kana kuti ukaita dhiri rako, right? Iri kungouya iri mari, handiti? Let's take money for example as a seed, because baba vakataura kuti seed haizingori mari chete, right? But in this example, let's work with money. Mari yauya. How will you know kuti this is seed, this is bread? Nekuti ukatora apple, right? Ukaricheka, which portion is more? The seed portion or the edible portion? Which portion is more, the edible portion of a fruit or the seed? The edible part, and it. Saka seed kazhinji is the small part, and saka it means baba kuti vashoma varotodzvara chingwa nokuti chingwa chakawanda kudarika mhodzi. Kufunga kwangu, it's critical analysis, and it. Yes baba, chero kumasure totenderwa. Let's discuss this. And how do we know kuti iyi seed? Ndo zviri kutaurwa namufundisi. Unoziva sei kuti seed? Okay, kana iri nyaya yemari, ndofunga baba wakatozvimenshena kuti pamari yandinowana seed ipapo inongori evident, inongori clear kuti chegumi seed. Tanga inogona kuzowanikwa imwe seed futi pamari iyoyo, asi chekutanga the small part of the money that you have received kana kuti earned, chegumi is seed. Saka chegumi hachidyiwi, seed monzi inovava, saka chegumi seed imbeu. Let's put our hands together. And it. Tinoda kuti patiri kudzokera tinzwisise. Hanzi, the clearest example, yes, seed, especially financially, a tithe. And it. Ukabvisa tithe yako, wabvisa seed. Right? But tithe, ndiyo yoga seed here. Is tithe the only seed? And is tithes offerings the only seeds? Pastor Masimba, vakasimudza roko. Oh, sorry. I'm sorry. I think vara iro rinoti discerning riri kutiyambira kuti tishandise futi maziso emweya gone kuona kuti modzi yacho ndeipi. So in as much as we cannot like mari iyi seed, but pane chimwe chinhu chiri matire chinofana kusimuka chichitaura kuti iyi imhodzi. Sometimes also mawanira atinenge taita mari yacho akauya in an extraordinary way, zvinofana kukudza chimwe chinhu kuti iyi haisisiri yokuti ndibheke chingwa asi ndakuchifana kudzvara. Saka with prayer, with spiritual insight, tinokwanisa kudetermine kuti mari iyi yauya iyi haisi yokuti ndidye asi kuti imhodzi yokuti ndidyare. Ndo manzwisisiro andiri kuzviita. Thank you, Pastor. Hanzi namufundisi Masimba, mauwiro anoita mari yacho ndo anodetermine. Indiri kukwara nenzara,
And I have an empty fridge, I have an empty pantry, I have empty cupboards. Vana zuro ndakachwe Mario ya nomnana. Unono jara yosere yongo chukumbira food. That's the question, isn't it? Because the money has come within the need. Can we then say from that need, ukabvisa chegumi chako, which is your normal seed, and it Baba Maxo vakataura nezuro vakati ngatidzvare every day. Kuitira kuti tikowechi every day. And how do we take that? Because ndo challenge iyoyo kai kuti tinenge tiri patight. And tiri pa zero. Ndanamatira kuti zero ikavhike, zero yokavhika. Ndodla. Ndozoti zvaoma ndo ndakanda zidi. Indai kumbira chingwa. Tinoti titaure zvezvozvo, handiti? Let's just be as critical so that when we Okay, tinotenda. Ndanga tichitanga kupindirana namufundisi Masimba pavataura kuti ndizive kuti iseed ndinofanirwa kunge ndine relationship naanopa seed. Nokuti paanopa anofanirwa kutaura kana kuti anotaura. Asi izvozvo zvinobva pa relationship, which means tiri kudzokera kunyaya yekuti uri munhu ane capacity yekunzwa Mwari mumwoyo mako kuti apa ndinofanirwa kupa seed. Ndobva ndataura zvamuchangobva kutaura. Ndiri patight zvinhu hazvisi kunyatsoita. Tichidzidziswa nezuro kwakabva kwataurwa nyaya yekuti Isaac akadyara gore renzara. Chinodyarwa in some cases maseeds tikatarisa chibage nguva iyoyo handifungi kuti vanga vaita ichi chekumbeu yavo yaiitwa yaiswa mishonga, I don't know, but I don't think so. Nekudyara zvanga zvakangofanana. Sekunzungu dzinonaka dzembeu. Aya pamunenge vana mbuya vanochengeta munzungu dzavo dzembeu, asi nguva yekudyara to make sure kuti vaikunyeberera kuti taisa gamatox. Because line waisazokwana nenyaya yekuti dzinodyika futi. Ndichidzvarira mudumbu asi hadzizomeri. Asi then ina hangu ndichipedzisa pamaonero angu panyaya yamataura yekuti unenge uri patight. Isaac nenyaya relationship yake nekutenda, I think takadzidziswa futi nezuro pachitaurwa kunzi kutenda kunofanirwa kushanda. Nechikonzero chokuti unenge uri pakati pekuti saka ndodya ndodyara kundikadyara ikasazomera ende zvinhu zvandiri kuda kuti zvikurumidze zvanikira. Asi kuteerera ndinofunga kuti ndo kunovhura madhozi, nokuti kudyara kwedu tanzi dyarai kunokonzera kuti madhozi achavhurike. Chipedzisa ini ndakuda kuroora muna 2005, I think 2006 somewhere there. Ndakanga ndamboparapara ndatambura ndichitsvaga mari yekuroora. Ndakuwanawo zvatawana, ndamboenda ndakandoroora kaviri. Ndakamboenda nemwe mari zvikanzi haina kukwana. Tikadzokera tikandoparapara tikatsvaga imwe mari. Then it was $2 million kutengesa mombe anga achiri mabere dai. Ndakaitengesa mombe iyoyo ne$2 million. Tasvika pa retreat taenge tiri pagweru paGTC next neGTC. Baba vakaparidza I think nyaya yeKadesh Barnea. Vakati watenderera uri paKadesh Barnea. Uri kungoti chidzumbu chouswa but hapana zviri kunyatsoita. Vachitaura nyaya iyoyo yeCD. Saka ndakabva ndatora mukati mangu ndakangozvinzwa kuti bvisa imwe yacho, handina kubvisa yese. Ndopa ndiri kudzokera futi pa relationship yechi yakona Mwari. Saka ndakatora half of the money, $1 million. Uko takamirira kuti tinonzi tinopedzisa kuroora. Ndobva ndaienda nayo kuna baba. Ndati baba message yamaparidza ndadini. Ndainzwa asi ndoda kubatsirwa kubva pakutenderera paKadesh Barnea. Then ndobva wangotaura shoko rekuti 100-fold. To cut the long story short, yakaita se testimony. Ndokubva pamuchato wangu
kudawo tanga tisatadziswa zveinvestment izvi asi ngadai takabudirira chaizvo chaizvo because ndakapiwa $100 million. Hallelujah. All right. Okay. Pana Elder Mandava. Elder Mandava vakapa contribution yavo. I want to move to the next, right? Because now we have that foundation of understanding the seed. And this is the seed that we understand. Cherok Church and Kumas assemblies, that's what I mean. Which is something that we are supposed to always do. So after Elder Mandava, we want to go to the next level of seeding, right? Yeah. Okay, thank you. Ndimanzwisisiro andinoita kana Mwari vakuitira breakthrough. Pane zvinhu zvakati wandei zvinogona kuitika. Unofanira kuziva kuti seed ndeipi. Then wofanira kuseparate futi chingwa from seed. Because pani patakambodzidziswa kuti you can't have a life where you survive on miracles every day. Paunenge uchida chingwa musi weMonday wototi Mwari dei vapindira vadi. Mwari vakadesigna world in a way yekuti inofunctiona newe unofanira kufunctiona pasina miracle every day. Saka zvazvinoreva pari kureva kuti pane issue yekuziva seed yekupa kuna Mwari. Pane issue inopinda futi yekugona kumanage that breakthrough so that it can extricate your life from setup iyoyo ngoti unongoda miracle every day. Iyoyo panotori nemadynamics breakthrough management. Ndichaverenga 2 Kings chapter 4 kubva verse 7. Okay. Just summarize. And then she came and what go and sell the oil and pay the debt, your address a current need, and live thou and thy children of the rest. That now breakthrough management. Yeah. So that auzodi kuti munhu wa Mwari aite munana futi oiri waakambokuitira futi. You are supposed to manage that breakthrough well so that you don't move in circles in your life. Thank you, Elder. Okay. Ndawava kuda kuinda kuseeding saka ndaida ungoti maybe ndingowedzera tichiri padiscerning. Indofunga chinhu chokutanga kana tiri padiscerning. Chimwe chunhu kumunhu wese kana kumurume wese chinofanirwa kunge chiri right moyo wako. Tisati taenda kumwe kwese. Panofanirwa kunge pane transplant yemoyo wako. Ndichabisa moyo wedombo. Kureva kuti kana Mwari haugoni kudisena iwe une moyo wedombo. Haugoni kunzwa Mwari iwe une moyo wedombo. Saka kana moyo wako usati wave right with God. Ndopa patinoshamisika semuchechi munomu. Kuti sei chakati nechakati chisiri panzvimbo. Asi tine vanhu vari kuitirwa zvakanaka naMwari. Vandozviona ndavamwe nokuti their hearts are right with what? With God. But vamwe vari in the same boat. Havasi kuona kuti the boat is what? It's sinking. Saka moyo wako panyaya dzemari tisati taenda kure. Your heart must be right with God. Then from there, the discerning power will pick up. Inomba yatanga kupika nokuona kuti pande zvandagamuchira izvi vataura nyaya yakanaka. Mubvunzo wavo vanhingira deno manatso kumuwa. Ndatoendisa vana kuchikoro nemiracle. Mukabhodhi hamuna chunhu, mufiriji hamuna chunhu. Saka ndo panozoita kuti heart iunze balance, because there is need and also there is greed. Hello? A seed yauya, but there is greed. There is need. How do I balance the greed and the need if my heart is not right with God? Saka kana ndopa undozoza kuti aiwa zvese izvi kuti zvindiregedze uye ndive nehead on breakthrough, I must
discern the seed. Then when I saw it, ndo pandinonzi nokuti vhesi iyaya pane patisina kuita justice nayo yepana Galatians. Kwai uyo anodzvara kunyama achakohwa chi nyama. Ndo panouya greed and the need. Saka kana moyo wangu usiri right, zvimwe zvese zvinotorasika vadikani. Saka it's not the amount yakawanda yandinobata kana chii, but moyo wangu ndio unouya kuti uite kuti ndinzwe Mwari pavanotaura. Panapa pana munhu anoti haana kumbonzwa Mwari. Hakuna ari pano anoti handina kumbonzwa Mwari. Uye hapana munhu ari pano asina kumbopiwa seed. But when the heart is not right, you miss it all. Thank you. Hallelujah. Can we have someone, it's just a thought here, can we synthesize some of these points and it in note form? It will help us. We can then come up with a document, you know. Because my points are, we will not be able to remember them. Nemsoro. And vanoda ne vanogona. Vanezipo zvacho. Right? Hallelujah. Hands moyo. Because we are gathered here as mighty men, we are Christians, we are children of God. Amen. Saka hanzi na baba moyo wako ndio unodetermine your capacity to discern. Need and greed. Right? Saka most of us kana tiri in need. That's why kuchinzi murombo haroi chine nguo. Vaitoziva scripture yoyo. Is scripture yekumakaraka. Murombo haruvi chine nguo. If you are poor, it's difficult to get out of poverty because of the greed aspect. Hanzo kaenda unovhima nemurombo anongobata mbira nembeva. Vamwe vachibata nhoro, nguo igumbezeka. It was observed kuti varombo vanoramba vari varombo because of the greed aspect. Amen. I'm just trying to drive the point and to buttress what Baba is saying. Hanzi asina ne Bible ndi Jesu futi. Hanzi asina achatoregwa izvozvo zvishoma zvaasina zvopiwa vanazvo. Saka kuchishona zviriku kuBhayibheri Jesu akataura kuti kana iwe usina iwe tokutorera. Chatoreko. Upaziro usisina kana chekudzvara. Right? And sometimes poverty is a mindset, and it a mindset. There's an article yandakaverenga kanzi anointed but broke. Ayakandinakidza. Hanzi anointed. Vanhu vakanzoti anointing vanofundzira kuti ndezvanamufundisi. Iwe uri anointed iwe. Une mweya mutsvene, uri mwana waMwari. You are set apart. Right? NaMwari wedu yeye. Awe ndiri kunokurega nditi naMwari wako. NaMwari wako yeye. Broke. Hallelujah. So Baba was talking about issues of us being responsible for outcomes. If we understand the power of the seed and we are able to discern it, Hanzina Baba, we are then responsible for what happens in our lives. We then cannot get to a point where we blame ndakashandira company ino. Ndakaishandira kudhara vanhu vaishanda kunana bata zemaloizi ndakakurira mugwero. Waiti washanda 25 years waipiwa bike. Ende vaikupa bhasikoro because unenge uri pamashift. Kuti uchovhe uchiuya chi? Basa. You are at risk of kudonha usiku and you are at risk of kupinda mumagoronga. But they would make sure vanokupa bhasikoro kuti blazika. Imimi you are an asset. And you don't really but rabai muchichovha bhasikoro muchiuya kuno kuzoshanda
wepiwa bhasikoro after 25 years. Mamwe makampani ekupa bhara. Wachi kwatsi ya dzekubhukaira dziya vari vemakampani neelda mozvifambisa sei mabusinessman of the year vanenge vachipa vanhu mabhasikoro mabhara. And the point I'm trying to drive home is blaza baba vanditi vari kupiwa bhasikoro handiti vari kufila kuti company ndiyo iri responsible for welfare yavo handiti. Ndozvaitaurwa nababa kuti at the end of the day, once we understand the concept and the principle of the seed, we cannot then say Sterling vakanditambisira nguva. I'm using Sterling because chief ndiblazi wangu. Ndiblazi wangu handiti. Sunbreed vanenge vachifava mafesi vari kuno vapedza vobva vapachi vari mabhasikoro. And Sunbreed ichipa vanhu mabhasikoro nemawachi. Ubva what are you going to pass on or pass away? Mafesi emabhizimisi aya. Utenga masofa ndo property and vanenge vakatokushonyorora munyati varunguka vekuzoti property display ndo mune ndiro hawaiti ukadzibata ndiro idzodzo you would die. Dzemudisplay ndedzekuti vaenzi vaone. But ultimately what we are saying and what Baba is saying and what the word of God is saying, the moment we understand the principle of the seed, hakuna haugoni kuti Sterling yakanditorera nguva, haugoni kuti bhata ingavhara, ndakaipa makore angu ese. The moment we do that, we are ceding responsibility of our lives to other people or to external circumstances, and it isusu takakurira munomu ndane 32 years ndiri living with, and it living with yakatotitambisira nguva taingonamata tiriko uchita sekuti ndoiri kukunamatira kana kukunamatisa. Are you understanding my point? I'm just trying to say ultimately, yes, it may not be your fault kuti company yavhara. It may not be your fault kuti masivu sevens avadi vatambiri masivu sevens adi atambiri avana vaori vaya. You cannot attend an investment summit and then continue going back home believing that if you receive 7 uri. But ramba uchienda. ECD yoyo. Are you understanding? Because tichatanga kuzodiscuss manje ma types of seed. And it apatataura from the higher level, the spiritual aspect, and it. But we are then going to go down and say, my types is seed, the api, which is why this is like an investment summit, and right? And the and toda kuzovabvunza manje kuti okay, ndinoitenga sei? And because if Elder Mandela says, ndakatenga price rangu ne 45,000, wakaiwa nepi? We want to know. Where did you get the money? Because in Runeteka ne 1,000. Only 45,000.
What did you do to get the 45,000? Ika because ukupfira moto kuno. Ndiblazi wangu futhi uyu. Saka todoziya kuti mari dzamukutaura makadziwanepi. It's not an audit, because tododziwa nawo. Nekudzida. Kuti ndikaswera nemi ndogonoiwonawo here. Otherwise ndokumbiroswera nemi elder. But are we getting it, guys? It may not be your fault, but the responsibility rests with you. As Moshe yako, unoshandira ku organization varombo. And kana ndichita as Moshe yako, ndukurewa kuti it's not your fault that you were born in Ascot like me. My father was a builder. My mother was a housewife. And Moshe yangu irewe. As Moshe yangu. And but I am still responsible for what happens to me. Pabatika. Haizi Moshe yako kuti unoshandira elder Mandala. Vanoti shanda on commission. Ukasaona commission unoyuira chete. But you are still responsible for getting the sales so that you get the commission. Are you understanding the principle? Where we are in our lives, whether we like it or not, is our responsibility. So poor, guys. Because naturally I want to blame somebody. Yes. Indonezonzwa kuti vakomanaka. Temururu kutonga irika. Daira risipo. Daiva na vavava sipoka. Kwandinga dai ndiri. Right? Kana kuti ndogona kuti I am where I am because guys idzika zvigananda izvi. Ava vanhu vekutonga tonga. Mune zvavari kutiita varume. Hatina kana mari tiri varombo nekuda kwavo. And the moment I do that, that's what I'm trying to say. I automatically feel kuti wozotoka blame munhu unonyatsofila kuti hauna responsibility. Hayi mhosva dzawo. Mufundisi Max avava zinondidzidzisa. He's been my pastor. Vangandipastor sure kubva ndiri mudiki. Izvozvi ndane vana vatatu. Vakuzotidzidzisa zveinvestment ndane 50. Ndikadai ndakaita mari kare. Kana uri kusaidi kuno kune inonzi diplomatic immunity. Ntora zvonolava. But ndikadzika ndogona kwara. Saka ndigarire kuno. Akuno kune protection kuno. Saka baba vari kuti chi? Vari kuti let's move from knowledge to wisdom. Let's move from knowledge and get to understanding, which is the discernment part. Then once we understand, we apply. Varume hamaka. Mozoti tikasa apply aka. Internet anti mamanzo ma degree yangu. Vatutadza kutaura zvinhu. And mozviziva here kuti nekuziva kwese ikoko, the bulk of the things that I didn't apply or am not applying ndichizviziva theoretically hazvisi kundishandira. It's not working. Finance hadzisi kushanda. Investing ndiri dhara. Unogona kuto ndonyora bhuku reinvestment analysis and portfolio management. But kana ndisina portfolio yacho, that knowledge is just miscellaneous knowledge. Kuzova neshoko irori. Handiti shoko rakazara rozi iri. Kana ukangoriita chete rikangozara umu. I think mweya uri uko. Nemumu. Then it doesn't come in everyday implementation. Shamwari madhimoni anototiza.
tiri very broke. So broke, it's so sad. So no one's out. Hi guys, I'm broke. I've experienced the broker. I'm still going through it myself. As a testimony, it's just a statement of fact. And it, because one also got to testimony elder. Vakatonzi vati discuss. No, it's not a testimony that I'm broke. And it's just a statement of fact. If I don't implement it, next year but I go brown. In terms of color. Because then this is now going to go dry cleaners and then the China dog. Kumba. Next step. Seed. Hands. Aizi kugara nayo. But it is at the time that you know seed. What types of seed do we have? The question to the floor. Elder Maruis, I haven't worked back into the $4. I think God has mirrored everything from creation. For every need and requirement, He has created an appropriate seed. To the extent that kana Jesu akauya se seed, ekuti isu tive neupenyu and life in abundance and in its fullness, it means God has given us and gives us a seed for each and every area of life. There are seeds dzekudyarira pazvinhu zvemweya zvinoenderana neupenyu husingaperi. Like kutotanga pakuziva kuti inini upenyu hwangu hwadedicated pakuziva kuti in any given time allocation ndine zvinhu zvandiri kuita zvinoperpetuata kuda kwaMwari zvinoenderana neupenyu husingaperi. Ndaziva Kristu, ndiri kusheya kangani pamusoro paKristu nevamwe vanhu, ndiri kudyara sei zvinoenderana neruvhangeri neruponeso rwevanhu pandinenge ndiri nekwandinenge ndiri. So what am I doing concerning perpetuating the agenda of God's kingdom nezvakafira Kristu pamuchinjikwa on a daily basis in my life? So there are seeds that have to do with kingdom investment. Like sharing the word. Like sharing the word. One, it's a type of seed. Exactly, like praying. Praying is a type of seed. You are praying for yourself, you are interceding for others, you are interceding for the work and for the kingdom. So prayer is another one. A tithe is a very important seed for kingdom business. Because when you become a partner with God, you are now in the agenda of ensuring that plan ya Mwari iri resourced kuti zvinofanira kuitika zviitike, just like madzimai aitera Jesu vachisupporta ministry kuti zvese zvaikanga zvaprofitwa zvizadziswe and agenda ye-eternity enderere service. You're saying service in the work of God is a seed. So service through giving and through the actual work that we do in supporting the vision of the ministry. So in as far as the kingdom seeds are concerned, then there are seeds, types of seeds now that come to you now as a family man, where you begin now to say, ndiri kutanga kudyara sei muri yangu mudzimai wangu chai. Love is a seed. Muvana vangu concerning their future. How am I preparing them, both in skills, that's training, and mentorship is a seed. Where now input yako mukubudirira kwevamwe vanhu. Those are types of seeds where you are seeding in the way that you bring up. Then seeding in relationships. How are you planting in my relationships? How are you cultivating? It's seed. And how are you growing your network? You are seed in my relationships. And those are now culminate in your capacity to then have wealth. And you are now beginning to plant my seeds in business. Entrepreneurship, for example, getting ideas
out of your mind and out of God's spirit put in you, and now you are seeding those as enterprises. So in all the things that we do, my types of seed apply in every area of life. In my future education, what am I doing? What am I planting within myself so that I can harvest a better tomorrow in terms of what I want to do? So you begin to plant the seeds. Zvinoenderana nezviri intellectual, zvinoenderana education yako. So those are the different types that I can give, but they are many. Thank you, Elder. We'll come to you, Pastor. Saka Elder Varukut, sharing the word of God is a seed. Prayer is a seed. Giving offerings, obviously, is a seed. Tithing is a seed. Mentoring, training, and developing others is a seed. Love is a seed, and the charity begins at home, and it. And the pane song here to love is not love until you give it away. And it nothing to scripture. And but what they are saying is love is expressed.
vakaisa a lot of investment kutone vabereki vakatobatsira kuti vasvike paextend iyoyo, but they are using all those skills in leading or in pushing the work of God. Havasi kuti ndiri kuisa 10% of my time. So seed, you cannot weigh seed. If you are weighing seed, it's like dopa example ye papaya. Do yamboya musoro manguti ukavura popo rino rini package 1, but ukarivhura rini more than 1,000 of seeds. So which means kuti chinhu chauya chiri mupackage chinhu uchangodya fruit, but ukada kuvhura zvinozobuda imo zvinenge zvakawanda. So you must not weigh the number of seed. Pane pamwewo ndichinzwa imwe example yaapostle vachidzidzisa vachiti taitengesa dzimba, but watengesa imba iyoyo is not taking anything from it, is putting it into the ministry. So seed, you must not weigh seed. Sometimes inotouya kwauri ichitopfuurira, it's not yours. Yeah. So that is what I've learned. Thank you very much. Let's put our hands together for that. One last one on types of seed. Ipeoka mfundisi, then Trenda go next. We still have a bit to cover. Then we also have questions. Saka ngatiti gaga. At least tika summarize as not betsera kuti tikave keprakati o. Because time is not on our side, yeah. That dialed. Indandida kubva pakudzidziswa kwataitwa nababa kana kuti tinotangira kuna Genesis. Zvinenge zvinoratidza kuti chese chine upenyu chakapiwa capacity yokuti chive neseed. Uyewo kana ndakanzwisisa paidzidzisa baba, seed inotibatsira kuunza multiplication. Not necessarily kungodyara chete. Saka ndoda kuteedzera zvataurwa namufundisi Munyengwa. Kureva kuti kana paarea ipi neipi yandiri kuda kuti pave nemultiplication, ndinofana kunge ndine seed. Ndiyo itsika yayo seed, kuti ikadyariwa haidzokiri 1, inomultiply. Saka ndofungapo maseeds mubvunzo, ndofunga ungapo ndokuti ini ndinoda kukura paarea ipi. Yeah. Nokuti tinogona kuudzana kuti pane seed yekudzidza, pane seed tataura seed dzese, asi mubvunzo ndokuti iwe unoda kukura paarea ipi. Thank you. Nokuti area yauda kukura iyoyo ndo yawakutsvagira mhodzi. Ngatitorei kwatinobva. Mukabva kwenyu kusinganayi chaizvo, moti asi toda kurima, torimei kuti tirarame, vamwe vesa zviyo. Nokuti chero wakaita shungu dzokuisa chimwe achogona kuramba kubuda, chero seed ine potential. Saka indofunga chokutanga ndechokuti tine shungu dzakadii, inini ndinoda kubva papi, ndichiindepi. Mamboti imi ndinogona kunge ndakakanganiswa kwandiri kuti ndakazvarwa, asi kuzorambawo ndiri pandiri hazvisisine ino kuzvarwa kwandakaita. Zvaneni mukati. Nokuti kuti ndirambe ndichiti baba namai vangu vakandizvara vakazodii, iko zvino kuinda kuchikoro ishungu dzako kuti unoda kuinda kuchikoro here kana kuti chero mai vako nababa vako nhasi vakati toda kuti uinde kuchikoro iwe usingadi, unogona kutovarova. Nokuti kozvo watone simba rokuti handidi, paya wanga usina. Saka indofunga kuti ngati toda munomu ngatigadzirisei ishu yokuti iwe shungu dzako dzinombova pakuti unoda kusvikepi. Thank you, Pastor. Tikagadzirisa iyoyo munhu haashaiwe seed. Thank you very much. All right. Ipai Elder Mvura, then we close this part, then we move to the next. Maita Basa Elder. Yes. I want to ride on what Mufundisi have just said. I think my understanding is seed. It goes like this. It starts with an idea. I'm trying to say this in the context of the theme medium Sangano.
We're encouraging people to do my projects. We're encouraging people to work. We're encouraging people to invest. This is the theme. So in line with that now, seed, it starts as an idea or a business idea. Maybe let's take, for example, we want to be involved in goat farming or any farming project or mining project, right? And then that idea you are a developer within your mind, you are now saying, I want to invest in this particular project so that I am able to man out of it. What do I want? I want capital. So seed is becoming your money, okay, which you are putting aside to support the business idea grow. All right. So that's why we are saying now to discern a seed and the power of the seed. Once you invest in that project, it's not going to remain the way it is. That project is going to grow. The way it is this year is going to be different from the way it is going to be maybe in the next 5 years or 10 years. All right. So in terms of maybe coming up with a seed now, I believe as an individual, you need to look for my resources. Knowing that I am investing towards a project, I'm putting aside money for this particular project. Radi mariangu shike pa 10,000. Can I ask you 10,000? The 10 hectares zangu. Rudakuri mama cabbage. That is your seed. Once you start doing that project now, we are expecting to see growth in that particular project. Thank you. Thanks, Elder. Katimbo Sumkaiga.